Right, kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe tiri pachibanda media nhasi munowanzoziva imimi tichiita hurukuro nema-commercial sex workers, but nhasi tiri kuda kuita hurukuro neaimbove commercial sex worker. Tichinzwa kuti chii chakaita kuti atange uye zvakare chii chakazoita kuti asiye. Vatete makasimba here? Tinofara makadiwo. Aiwa, tinofara zvedu. So tichakumbira hedu kuti mutaure makasununguka, musina chamunowanza. Iweda kukuzivisai kuti zvakare muri kuonekwa nenyika yese, muchange muchibuda pama social platforms edu. Handiti ka? Chokwadi. Yeah. Alright, panapa kururimi rweNdebele tina Esther, kune vasinganzwe Ndebele achazokuita sei, achakutsanangurirai kumagumo kuvhidhiyo rino kuti atete venga vachiti kudii, achakudzai muchishona. So Esther, vachele kuti panapa tinani aimboita nezvechii, utaurisa hako usimudze voice. Ana, zita rangu ndoitwa Ana. Vaudze kuti tina Ana aimbove commercial sex worker, ikozvo zvaasiri commercial sex worker. Achatsanangura kuti akatanga sei uye sei akazosiya. Saka taurisa nhasi, da kuti utaurise. Salibonani nesihlobo zami. Namhla silosisi wethu Ana ubuye uzositshela indaba yakhe ukuthi watshintsha njani eyamukela uJesu enguye umsindisi wakhe, yena waqala eyi-commercial sex worker. So ubuye uzositshela indaba yakhe ukuthi watshintsha njani. Saka vaudzika kuti uchazowatsanangura zvakare at the end of this video nerurimi rweNdebele kuti zvanzi zvakati. Okay, ngizolicasisela indaba ukuthi yahamba kanjani nxa usisi Ana seqedile ukusitshela indaba yakhe. Alright, taakuchipinda manje muvidhiyo atete. Modzokurudza zvakare kutiudza zita renyu, makore enyu, motsanangura kubva pekutanga makuru amakaita, chakaita kuti mupinde basa rekutengesa bonde, zvamaisangana nazvo, zvaikurwadzai, zvaikufadzai, makaritanga rini, makazosiya rini, nhasi mawe papi, maakuita nezvechii. Munatsotora nguva yenyu kutsanangura, musamhanye. Noti makadiko mhuri yeZimbabwe, indoitwa Ana Mukondiwa kana kuti Ana Sauta. Inini nyangu yakamira yakadai, so ndakakura nchigara kumusha kwana mama. Mai vangu inini wakashaya 1996. Saka kubva pawakashaya 1996, mama munin'ina wamama wakavauya vachinditora vachivauya neni kuno kuHarare kuAirport. Vakati sezvo mwana uyu ari mudiki, regai tiuye naye kuno kuHarare, ndiuye naye kuno kuHarare ndimuchengete. Saka vanditora kudaro tibva tauya kuno kuHarare. Tauya kuno kuHarare, magariro andaiita navo anga asingaite, vaindishungurudza, andingati vaindishungurudza in fact, but zvanga sina kunyatsokumira mushe. Ende ndakakura ndiri munhu wekuti zoni ndaingorarama nekurohwa, even kumusha kwacho kwandakabva ndairohwa, ndaiswa joku, ndichirimiswa, ndichirarwa, ndichisvipirwa mate mukanwa, vachiita zvavaita. Saka kuzouya kwakaita mama, vaiti rega titore mwana, jazi mama yomataura vanoti ndakakutora une kwasho, ndatoona kuti ndikakusiya unofa, jazi kumusha uku kwanga kusina mumwe munhu wechikadzi aikwanisa kundichengeta, kwanga ngori nehanzvadzi dzavo dzanga dziri dzidiki nestepfather yamama. Saka ndopatakauya kuno kuHarare. Tauya kuno kuHarare 97, ndobva ndatanga kugara navo kuAirport. Tichigara kuAirport, ndaiswera nenzara, but semunhuwo mwana mudikowo, semunhuwo anga ndaichengetwawo, vemanext door ndo vaiona, ndo vaizondipawo chikafu, but zvakaoma kudaro takangoramba tichienda ndichirarama navo, vachidzingwa mavaigara, muzhinji mavaidzingwa, vaidzingirwa nyaya yangu kuti handikwanisi kugara nemi kana muchibata mwana wemabatiro muri kumuita. Pamwe pacho vaitawo zvemaboyfriends avo, pamwe pacho vaitonetsana nemaboyfriends avo kuti handikwanisi kugara newe kana uchidaisawo mwana uyu. Then bva tati 98 tichigara navo, 99
99 ndobva tatanga kugara kudhuze nekwanga kwaigara ana sekuru baba vavo yazi vakazenge vasangana manje nedzinza ravo muno muHarare wakangobva kumusha usingazivi hama dzavo asi waiziva kuti hama dzavo dziri muno muHarare vasangana nehanzvadzi dzavo nababa saka tanga takugara padhuze nepadhuze ndairohwa ndaitukwa saka sometimes ndaingoti rege ndingomhanya ndingoenda chii kwasekuru but ndasinganotaura kutosvika kwasekuru sekuru baba wamama oti wadzingwa warohwa ndoti kana zvonzi wanyimwa chikafu ndoti kana ndobva votora kana chikafu vondipa vozoti wazoona mama maikero usadaro mwana wako vakangofanana kana mumba mune chingwa chingowapa vese vana ndobva vachiti kana anambomudzinga anamboita sei ndobva tagara 1980 2000 ndane 9 years ndane 10 years 2000 should be 2009 kana 1999 2000 sekuru vavo matauro vanoita mama vanoti vaita ndabotso but ini nichandoziva vaita zvemushonga saka zvainzoni vaita ndabotso yandizoziva iyo ndowanga uri wakuru saka zvadaro sekuru vaiva vakabva kuti vaenda kumunana seke achiri masango saka vabva ikoko usiku kwavakabva ndobva vasvika mumba mumailoji obva vabatidza moto vachida kuita zvavaita ndobva vadonha ndobva vatsva padumbu saka vakomana vaidarika parodhi ndo vakavaona kwakuvazviwa kwakavaisa pasaidhi pasaidhi vadaro ndobva vazoudza vanhu ndobva vazoudza kunzi baba wenyu vatsva chichichi ndobva vatora vaendesa kuchipatara manesi anga ari pastrike saka pavakazoda kunobatsirwa vakabva vazoboka apa ndobva vashaya isusu pavakazoshaya tanga tiri kumusha nemunin'ina wangu mwana wavo vashaya kudaro 2001 99 ye futi ndakaenda futi kubasa kuhouse girl kuMbare ndichinosara nekangu kamwana 2000 sekuru vachishaya 2001 ndichienda 2001 ndichidzoka 2001 ndichidzoka akunopera ndopakasvika ndobva ndadzoka futi kubva kumusha akunopera ndopakangosvika mumwe mukadzi handimuzivi kuti mukadzi anga ari but ainzi mai Ana kana kuti ainzi Ana aishanda kuNorton kuZipa but yaiti ndogara kumabvuku ndobva angosvika mvanzi ndikutsvagawo musikana webasa mai ndinongobva ngomuti tora uyu ndobva ndatorongedza hembe dzangu bva ndatoenda mukadzi webva tasvika zvishwa tikasvika kumabvuku bva taita dzinenge 2 days kwamadzai bva tazobva ipapo bva taenda kuNorton kwacho kuZipam ko kune imwe kambani yenzi Zikipam kwaifamba nebhazi 1 kwanga usingafambi chero even kana 1 bhazi ndobva ndagara ikoko gore kuti ndidzoke ndasina madzokero kuti ndiuye ndasina kwandoziva vatagara mukadzi azoona kuti anetsana basa rapera plus murume wake wanga wakunetsana chibva aya neni kuno kumabvuku auya neni kumabvuku bva tagara chipo chemwedzi here kunoko tagara mwedzi ndobva ndopakazongonditi rongedza bhegi rako ande ndokusiya mumba kwenyu taenda ndobva tasvika mumba vangu ndikwinza kombe zvikanzi chienda mumba kwenyu ndichisvika kumba ndinoka pamba pavaigara zvikanzi mama wako vachagara pano vakugara pazasi vabva ndaenda ndakatosvika ndikatonoka zvikanzi ndiani ndikati ndiAna zvikanzi wekupi ndobva kuti kune mwana wavhura dhoo ndobva wavhura dhoo pino zvikanzi neuri mupenyu ndaitofunga kuti wakafa vandati bva ndatsanangurira nyangu zvazvapera kudaro ndichingogara ipapo ndanombogara kana mamani saka ndabva ndatsvagirwa futi basa kuBraeside nditsvagirwa kubasa kuBraeside kuUside ndibva ndatanga kushanda basa remumba handizoti chii chakaitika ndabva kubasa kwaimbva ndadzoka futi kumba kwavo kuepweta wanga kugara kuOverspill chibva ndatsvagirwa basa kuChitungwiza ende handidi kunyepera kumba ikoko ndaibatwa zvakanaka jazi ndaita basa rekutengesa mafruits paPolytown paHarare Polytechnic Town bye ndopa ndaitengesa mafruits ende mukadzi wacho anga akati mushandi wese anogara kumba but ini anga akandinzwira tsitsi saka neudiko ndazobawo mari ndaisa mubra udiki mune makore mangani panguva yacho ndandiri kuma 13-14 years ini pane pandoda mati muna 1999 and mati muna 2000 mamune 10 years 10 years saka muna 1999 mamune 9 years pamaishanda kuMbare ipapo ndasanda kushanda pandakamboshandawo kuMbare ndichisara nekamwana mamune 9 years ndasi ndakangoita 2 months just mai ava vakangongoti ndokukumbirwa kuti mainini nedzimwe hama vaikusiyai muchienda kubasa vanga vatori incharge saka dzimwe hama dzanga dzisina kana kuramba jazi inini dzimwe hama dzanga dziri kumusha wanga uri anagogo vana gogo ndaiti ndikaenda kumusha ndibvunza kuti urikugara zvakanaka ere ndoti kuti nditaure kuti ndiri kubatwa rafu ndaitya kuti zvinozogona kuita zvinozokuya nepamwe
Because 9 years kama unofanira kuti uri kuchikoro hautombobvumidzwi. Inenge ite kuti child labor kaiwe. Inini anambobvira ndaenda kuchikoro. Inini vaitondita uende kuchikoro uri Down syndrome. Anagogo vaiti vakanditora kuti vandiendese kuchikoro kumusha vaitotaura kuti ndamuwanira basa kuHarare. Ndamuwanira nzvimbo kuHarare kunodzidzwa. Ndichiuya kuno kuHarare vaitotaura kuti inini handina munhu anondiitira basa ende mwana wangu anenge achida kugadzirwa zvinhu zvekuti aenda kuchikoro. Saka munoreva kuti alright, munoreva kuti munobvira mamuenda kuchikoro kana grade 1 uri creche amuzive. Zvekungoenda pane chimwe chikoro chiri kuepwetha hameno kana chichiriko chainzi Kaningoni chainzi chikoro chenera chainogarwa pasi so chekuti vanhu vainyora pamatombo vachigara pamasaka ndokwandakamboenda ikoko. Makaenda kusvika grade ichi? I think zvongoti ndikaendawo kana kuti 3-4 months ndomboregedza ndomboendawo gore ndomboregedza just ndinenge sinawo kwekugara. Mumwe anombotora omboti chimbondipayo, mumwe ombotora kuti chimbondipayo. Saka but makazosvika pagrade chi muchiitewo zvekuimboenda muchimira vezvo. Grade 3 pamwe grade 2 grade 3 grade 2. Alright. Handi yedu panyaya yedu pamakatwa. Saka ndaningirira baba ende varume futi. Baba vamheti vaida kubata mazamu here kana vaida chindi kuti ndakatogara ndomwatima kusina kundibata. Une makore mangani baba? Ndine nduma 13-14. Makore wangu ane kumakore mangani ufunga kwenyu baba? I think pamwe zvuma 35 or 40 koko ameno pamwe. Kwete baba vangu vakandaishanda ikoko kwacho. Saka daiso ndipo vakanzwa mari ende mukadzi wakavha abudikira. Saka hana chakataura. Inini iye mukadzi wacho murume wacho akavha ngonditi manheru akavha ngonditi chibva waenda kumba tamukumba akavha nditi mari waiwana kupi ndichataura mari ndaiwana kupi ndichagona kutaura vangonditi chienda mbamba ndaenda kumbamba ndadzokera kuEpworth. Ndadzokera kuEpworth tabatana neimwe shamwari yangu. Zano ndiripi pano nawo mabhawa tapinda pachanza tamboita zvataita ndatorwawo nomwe murume apo ina handachandoziya murume aenda neni kuMbare kuloja amene kumwe kunonzi kuGomo. Murume asvika ndizvata zvandiita andofunga akatozoona kuti ndarara ndanetawo here ameno bva abuda vhaenda ina handachandoziya. Alright mirai ipapapo ndonge ri first day renyu kuita bonde kana kuti kana yange sira just ndandagara ndandagara ndakatongoningirwa yange story. Pane pamataura mukati kwa mainini maitomborarwa pane ichitanga video ndianai vana sekuru hanzadzi dzamama ndiri ipapa handa nchitori mwana mudiki. Vaikurarai mune makore mangani baba? Ipapa mainini wangu wanga asati anozonditora kuti ndiwe kuno kuHarare zvekuma 96 just mama wangu akashaya 96 mainini wangu anozotoka 97. Baba vanga varipi? Baba wangu ina handivazivi ivo mainini ndikabvunza anoti havasivi. Alright, but kufungidzira kwenyu muri makore mangani pamakatanga kurarwa? Inini pandakatanga kurarwa ipapo ndandiri kuma 6 years 5 years 6 years 7 years ipapo kutanga kurarwa. Ini zvekuzoitawo zvemusikanzwawo zvekuma 14 chinhu chichitopinda here zvo handizozivawo iyo ndova experience just inini vaitoti tizoni pana vamwe sekuru vangu chirema chakazofa chainzi Samson vaitoti kutonokumbira joku negejo kutosungirirwa muhuro kutotanga kutofudza kutorova munhu tikutaura nyaya yekurarwa zvakatanga sei chii chakanazoitika first day? Handitozivawo just inini handiri mwana mudiki plus inini pamba apa ndiri muzukuru plus ndini ndega ndandiri musikana pananga pana vakomana vaitosvika about 6-7. Saka inini ndini ende inini sekuru wangu stepfather wangu handivablame just vaiswerawo vachititsvagirawo zvekudya just kuuya kwatakaita pamba apa mbuya vangu inini mai vamai vangu pavakafa hama dzavo dzakataura kuti uyu murume womutorwa asara achigara mumusha medu. Saka isusu takabva tabviswa ndobva tano zvakafanana nepanapa patira nditi tonogara kana zvakafanana nekutauni kana kutodarika kutauni ndokwatakagara kumakomo kumapripiti uko karoi uko kumakomo ndokwanakagara nanhasi kwakatobviswa vanhu uchagara vanhu. Saka uku nekugara kwanga takuita uku zvinhu zvacho hakuna anotarisa hakuna anoita sei. Saka ndopa zvakaizoita zvizosvika zvakadai. Saka pakazouya mama apa ndakatofarawo ndikati ndabuda munyatwa ndisingazoti handida hangu kunyepa havanambobvera vanitsvagira murume amai vangu ndinganyepa havanambobvera vanitsvagira murume kana kuti asi kurohwa nekunyimwa chikafu nekurariswa panze. Then apo ngatimbodzokere pamataura kuti pamakatorwa hamene kwamakaendeswa maita zvomubhawa handi ipapa uchienderera mberi. Ipapo ndopandakatorwa ndatorwa nemurume uyoyo anditora avhaenda neni kuloja vanoita zvaakandiita andiita zvaakaita akashandisa kondomu here? Hana handinganyepe kuti ndoziya kana kuti handizivi. Ndobva zvadaro ndobva anditora ndofunga akatonzwawo tsitsi mva asiyawo mari pasi pepiro mva aenda ndazorara ndazotomuka. Mumwe mukadzi aishanda ipapo paloji pamusende pakanditi naye mwana uya pano chifa ndaenda kufamba cheko nasiri kunyatsogona une makore mangani ndikati
ndati kuma 14 vabereki vako varipi, ndikati handina vabereki. Zvikanzi murume warara newambomona, ndikati aiwa zvikanzi handina. Zvikanzi ndisekuru wasekuru wako. Abva atora mvura abva atanga kunditsavatsa mukadzi uya, abva anditi enda kumba, unosvika kumba wodzokera kumba. Ini kuti ndidzokere kumba ndaitoziva hondo yangu kuti kumba kwacho handitombodiwe, handitobvumiwe, ndiri problem. Saka inini nekupuwawo mari yene ushwindi ndakabva ndatonotenga magumbezi neshamwari yangu, taakuloja taakugara kwepwethe. Hatinambogara hedu nguva yakareba, jasi takagara ndofunga chipo chemwedzi. Tagara manje mari yekuti ichibatike kuti tibhadhira yunive yatadza. Shamwari yangu akabva atsvaga basa. Atsvaga basa ibva anonditsvagirawo basa. Iye akabva aona basa ndizotaishanda kupi. Ndobva ati handine imwe shamwari yangu bva anditsvagira basa mumabhuku, zvishawo mabhuku ndakashanda, mai wepo wandibata zvakanaka. Zvadaro ndashanda kumabhuku kwekwe. Saka vanhu ava vaingogara vachingotaura chiti vanhu vekwepwethe imbavha yechi. Handisombozoti chii chakaitika musi wacho. Zveshuwa ndiri kunyepera ipapopo ndandati kure nanda kuma 15 years. Ndakanyatsobatwa, handina kubatwa nemwoyo wekuda kutora mari. Ndakangobatwa nemwoyo wekutora hembe nebhutsu yayo. Ndobva ndatora nemari yangu yebhasi. Ende handina chimwe chandakatora. Chibva ndabuda bva ndaenda. Saka inini romwe yandakaita, uyu musikana weshamwari yangu anga asina kubva kubasa. Zvikanzi iwe shamwari yako kunoikaikaba. Zvikanzi hazvinetsi, anogara nasekuru wake pamwe ndaigara nasekuru. Jasi ndaichinja zvangu, ndaimboti kumba kwasekuru hanzadzi yamama, pamwe pacho ndomboti kumba kwamainini, pamwe pacho ndomboti kumusha. Asi kumusha kwanga kutori safe, jasi kumushaka dai ndakatoramba ndiriko pamwe dai izvozvi pamwe dai ndakanyora kana grade 7 nditori parina. Zvadaro zvikanzi hazvinetsi. Ndobva zvanzoni toita sei? Ndobva zvikanzi topaziva panogara sekuru. Saka pairoja sekuru wangu pamwe pane n'anga. N'anga ndobva yanzi tinoda kuti mugadzire munhu. N'anga yobva yati alright. N'anga iya inoita saizvozvo. Ndobva panzi pane umwe murume airoja ipapo, bva anzi toda kupa basa kuti ubate munhu. Saka zvadaro umwe musi ndiri pachanzi ndiri kutofamba, ndatopedza ndofunga ingati wiki ndabva kuba. Ndiri pachanzi ndiri kufamba, ndopa ndakatanzwa izvangu kupera simba izvi. Ndakutanga kuchema ndati gwadama. Ndopa ndakaona murume ari kuuya. Upamba pasekuru wangu, wakaitei kumabva? Ndakati hapana. Zvikanzi handiyabva tonikwidza kombi, vataenda kwekwe vazofonera vanhu vayo. Ndobva wauya ndobva watenda vanotora mabvuku police station. Zvasvika kumabvuku police station, zvikanzi mbavha yacho ndeipi? Zvikanzi ndiwoi. Zvikanzi zvanenge akazvimba dama. Ndikati ava vandirowa. Zvikanzi kwai mamuchimurovere. Zvoti mupurisa wacho akatoshamisa kuti mbavha yacho ndiyoi ine age. Ndobva zvikanzi alright, still mhosva kana iripo hapana. Ndobva ndavharirwa Friday, Saturday, Sunday, Monday bva ndanzi kukoti. Svika kukoti bva ndashedzwa mujasidhamenta ionewo chiyo. Bva nzidzokera kuzodzoka masikati. Ndadzokera masikati ayo. Zvikanzi dzokera kuzodzoka mangwana. Ndadzokera vhazo nditi wakapara mhosva yakati wakaba mari yakati. Apo wanga wandifomera nditi ndaba mari yakati. Ndikati aiwa, ini ndakangotora mari yangu yebhazi yekubva mumabvuku kusvika kwepwethe. Ende chakaita kuti ndibve pamba pavo vaindishora. Nehembe dzandakatora, ndakatora hembe yekala yakati neyakati nebhutsi yakati neyakati. Zvikanzi alright, takuregerera chienda kumba. Bva ndabuda. Ndadzoka kumba ndagara zvino kumba. Ipapo ndo pakachizonyatsooma life. Inini mai ninongo vakasvika pakunditaura kuti inini panapa ndine mwana 1. Buda mumba mangu. Handizvatondomerwa, handina kukuendawo. Unombofunga kuti mafanisi uchiudzwa. Unombotanga uchinuka magedhi evanhu. Ameso mutakamufamba muchimunuka magedhi chiridza maenda koma ndotsvagawo basa. Pamwe pacho unosvika uchinzi nhaiwe enda kumba kuti utaure kuti imi zvakaoma, zvinenge zvakaoma. Samara tamboshanda. Unozoti kana wakuzoshanda wamugunduruka unenge wabhanditi. Tazobatanawo nedzimwe shamwari takuya kumabhawa kwepwethe kuti akupinda mumabhawa. Ndazopedzawo paye. Ndazobatanawo mabhawa kumange maitobhadharisika kuti maingopinda kumadoro. Mheno kana wapuhwawo mari unenge wapuhwawo. Kana wapuhwa unenge wapuhwawo. Varume kandi vanenge vachizoziva. Kungopinda kwekuti hausati wakuziva. Ungofunga kuti ndokune upenyu. But unenge usati wakuziva. Tapinda paye tazosvika pakuzobatana nedzimwe shamwari netumwe tunenge tabva mutauni umu takuzopindawo mumageto takuratidzwawo Beit Bridge. Ingamenge mune moto mugrupu. Moto. Beit Bridge. Beit Bridge tasvika kuye vamwe vangu vaona zvikomba zvekugara nazvo. Inini ndazochiona ipi chikomba chekugara. Anzadzi ndakatambura svika kushaya pekugara. Ndichiswera nenzara, ndichirara mumastreet. Zamara ndobva zvazongoitawo zvakanaka, bva zvatambanzika. Bva ndazowana mari yangu yaDecember, bva ndazouyawo December.
ndazouyawo December ndine kamari nekagrocery kamari kebasa kana kuti kekuhura kekuhura kuBedbridge ndambobvira ndaita house girl kuita house girl ndakazojipedzisira ndofunga ndato kuma 15 years ndopa ndakanyatsoona kuti izvi handichada izvi ndakuita chaizvo 15 years tata kutonyatsoningirina 16 aiwa wese Bedbridge taenda zvazongotambanudzikawo tazongobudawo pacho pakarema ndauya kuno pamamonya ipapo ndopandakachizotanga kunyatsoita panditi manje ndakugona kugeza handi ipapapo chenzi akomana upenyu wakaoma handi makanazoita zita ndadaro ndakuya ndakupindawo mutauniwo ndakuziva kubhadharisawo ndakugonawo kugeza ndakugona kuzvitsvagirawo pekugarawo ndakuchitambawo neshamwari. Pamwe pacho taisangana nemachallenges kuti waitogona kutorarwa munhu asina protection. Pamwe pacho waisangana nemachallenges kuti waitorarwa uchitorohwa uchitotorerwa futi mari yawasangana nayo. Pamwe pacho waisangana nemachallenges akawanda. Kusvika ndamufield 17 years 2007 ndopandaitambawo nedzimwe shamwari dzangu dzagara muEtudo. Shamwari dzangu dzidzi vangawo neimwe munino ndaitawo mabororo angu ndanetsanawo neumwe mukadzi ndarwa naye nyaya dzacho dziri polisi. Zvikanzi neshamwari dzangu panapo kuti utotizaenda kuMozambique. Ndaenda kuMozambique. Ndasvika kuMozambique ndopandakatanga kuitawo zvekunyatsotengesa miri ndakuchiuyawo nemagrosari ndakuchivaigira mama vaye ndichivatengera ndichitengawo zvanendatengawo bhutsu mabhuku ndikabhadharawo zvanendabhadharawo ndichiuyawo nazvo 2007 2008 2009 ndobva ndane nhumbu yemwana wangu yekutanga ndandine mumwe mukomana wandaifambidzana naye kuMozambique 2009 kwete 2009 ndandiri kuBedbridge ndambodzokera hangu zvongoda jazi ndaifambidzana hangu naye but ndaitawo zvangu zvandaita 2010 ndopandakazoita nhumbu yemukomana ndadzokera futi kuMozambique 2010 yabva pera 2011 chisununguka 2011 mwana wangu ndakamusununguka musi wa23 April achishaya ndofunga anga kuma 3 months vashaya asati ashaya mwana wangu ndakatambura ndakasvika pakusvika pan'anga pai pamuprofita pai pandisina kusvika ipapo hazvo ndoda kutendawo Mwari kuti ndandine munhu aindijega aindibatsira mukurarama kwangu panguva yacho. Hama idzi handina kumbobvira ndaona rudo rehama dzangu kubva kana nanhasi hapana kungogara kune mazuva ekutanga ndaiti ndine problem yazi ndini ndinosingagarisike panzvimbo but izvozvo ndakazopedzera ndazvinzwisisa saka ndambokubvunza yatete saka mazheta mairowa yaye kutora musina kukumbira inge isiri problem here izvizvi kana michanzi maiti ndimune problem inge isiri problem here mazheta munozoti chiyanzadzi yangu chinozoitika zvekuzotora zvezveka inyaya yekuti zoni ukaramba uri muzvunhu kana kuti ukazvitonaleta strike zvinhu unofunga kuti ndikatora ndapona. Futi mukuona kuti neage yavanga vachitaura kuti pakashaya mai vanga vachiri mudiki saka mwana wese anenge achida mubereki kuti amutungamirire guidance anoenda guidance from the parents but then kana anga asina mubereki anomuudza kuti apa neapa neapa kadai vabereki vanga vari vapenyu kana kuti vese vaikwanisa kuti varipo handiti vaigona kumuratidza kuti apa mwana wangu so apa so ende havaimboba but then saka alright in short toti pakashayika parental guide ipapo handidonyepera pakutora zveshuwa ndaitora ende ndaitora unge ndaita unge munhu anorotswa kana kuti ini ndasingadi kuba $20 kanye 500,000 2,000 ndaitora ndaiucheka imusoro kundibira 1,000 ndaitora ndoda kutaura chokwadi ndaitora chero maranzi chero maUS kameredi yakadai chero maranzi chero maUS ndaitora yazi panguva yacho munozotika unenge uchitozviti ndakangwara ende unenge uchitozviti ndo zvazviri but hapana kwaunenge uchienda unenge unozongodzoka futi saka pandakazogara ipapo ndobva ndashayikira mwana wangu inini ndane mwana pandakasununguka mwana wangu just inini ndisati ndane mwana ndanga ndatobva ndatone musindo zvekutodaro zvekuti ndasasatovhunduke but pandakasununguka mwana wangu pakaita mugogo wechikuru even mama wangu wakauya kuMozambique wakamona vakati bata mwana wako makomva ndabata zvikanzi chichi wakabata ndikati mwana zvikanzi handitiri kuona uite nyaya dzako dziye dzaunosimboita dziye
uone kuti anokuteera kumapurisa ndiani. Ndopandakatanga kuitawo ndichikura ndichiona kuti ndikaita zvinhu zvezvi hazvichaita. Saka nekuita mwana kwandakaita plus nekuzoziva kuti mwana anoda kuriritira ndanga ndakuita zvinhu zvangu ndichiziva. But nemwana atamboita nguva yakareba jazi mwana wangu inini akangotanga kurwara. Kana ndizive kuti handizive kana ndizivewo inini jazi pandakasununguka mwana uyu handakana problem yandakaita. Asi chaitika ndechekuti asingagare nababa vake panguva yacho. Baba vake vanga vari kubasawo. But hatina kana problem yakaitika, handina kana problem kana chakaitika. But mwana akangotanga kurwara. Tikamboenda kuchipatara ndikatomboona gara ikoko nemwana. Ndagara ikoko nemwana tikatoburiswa zvikanzi mwana aita ndichifamba mumapostori. Unoziva kuti wedu wega. Waiti uchisvika mumapostori munhu aiumburuka pasi aichema nemweya mutsvene kuti kana zvichibvira Mwari kusunungurai mwana. Apo ndine 21 years. Dzamara pazvakazonzi zvanyatsoomesesa mwana arwara. Neshamwari yangu iyo ndakabva nayo kuZimbabwe ndatiza mabororo kuno. Ndiye shamwari panapa pakuda tichienda kuZimbabwe kuna mama. Ataura mama wangu kubhoira. Takati timuka makuseni chiti tiuye kuno. Takadhiliya kusvika kuma4 achinetsana nemurume wacho inini wacho netonge ndiri kuyamwisa mwana akangodai. Taparengi kuma4 kuti tipinde mubhazi. Uyu ari kuti ndatipinde muwishi. Uyu ari kuti ndakati aiwa wishi aite. Tazopinda muwishi mwe driver ari kudhiraivha ndiye akati mwana uyu chii? Zvikanzi ari kurwara. Zvikanzi pana vamwe gogo vakabatsira mwana wangu. Apo tiri kuMozambique jazi ndaigara kuChimoyo. Pana vamwe gogo vakabatsira mwana wangu soso. Ndoendawo nemi papa ndinokusiya. Taenda. Munoziva kuti ndakati ndichisvika papa gogo ari kuseuka. Akati ndikakupa mushonga ungonzokera kwabva. Ndikati handisi kuda ndatanga kuchema. Zvikanzi alright uya. Bva taenda. Svika zvikanzi mangu enyu asi sekuru vabuda. But still garai. Tibva tagara. Mwana achipuwa zvimushonga. Jazi takasvika mapasti 4 to 5. Svika tazorara. Shamwari yangu azondimutsa zvanzi ndani hope chimbotambawo nemwana jazi mwana anga aitaka kuti bemwe. Ndarara. Ndikuzonzwa uyu ari kundimutsa iyo muka ko mwana badza raiti mwana kangodai. Gogo yava rungovhura dho. Vari kushedza mumwe wangu jazi ndiye anga ari mukuru. Bereka mwana uya kuno bvatoenda ndatanga kuchema. Zvikanzi izvo zvibereka mwana muende kuchipatara. Uya adzoka uri kuchemei ini mwana mupenyana gogo bereka mwana muende kuchipatara. Ngoma takafamba distance kubva pano kusvika somewhere nana Njanjuku okay Matuku nemwana. Alright, about alright. Wakafamba about 3 to 4 kilometers. Because ndaitry mimi audience because hamusi kuziva kuti njanji yacho iri kupi uye tiri papi. So it's about 3 to 4 kilometers. Zvadaro just angari kundofunga dzanziri kuma3 atamboona 10. Saka zvadaro ndopatakazotanga kuona makombi. Ndobva takwira kombi just kwataenda kwanga kuri panapa nekumarondeni. Bva takwira kombi. Takwira kombi ndobva akabata mwana wake. Hapana akazviziva kuti ndozviri mumwe jazi mwana anga ari mucheche tatobata mwana wedu. Asi ni misodzi yangu yaida kudona but ndaizvidzora. Tasvika pachipatara chakazonetsa ndakaona stepe mwangu. Ndikuona kuti zvaakuita manje hazvisirizvo. Ini ndakutozvibvunza kuti ko uyu akuchema ari kuchemei. Iye ari kuti mwana mupenyu. Zvadaro itai muchiruwa mafast forward tichingobata main points. Zvadaro patakasvika kuchipatara zvikanzi muridzi mwana hapasisina. Land road wangu pamba pandaigara watofambira mapepa. Dai gadzirisa mwana. Tagadzirisa mwana. Nyaya dzacho kuda kuti dzifambire zvikanzi mwana achaita kuti avigwe nhasi mwana akutovigwa mangwana. Shamwariwo dzangu dzandaifarawo nadzo dzakuya dzakuita kuti mwana asiwe pano. Zvadaro mwana yenga asiro ipapo rizvo. Kana simba handina. Kana simba mwana ngasire papa iye muridzi mwana achitaura kuti mwana ndiye wangu. Hama dzacho dzakatombotaura kuti hama dzacho dzichiona mwana chesi mwana mwana yaimuziya nehama dzacho. Hama dzacho dzakatofona dzikati kuno kumwana ariko kuno kwatifunga kuti mwana ari kuno kundiwa wako chesi mwana yakanaka. Hakuna mwana akanaka kunge mwana yaako mudzinza medu. Akataura akati mwana ndiye wangu nenhumbu muso yakatobata ndokuudzai. But vakazviramba ende zvikasvika pakuti but ore chimboconfessa kutaura chokwadi zvakatiitika zvakadarika mwana ainge ariwo mudhare wawo here kana kuti ngasi angari wake mwana angatoriwa chiko angari wake iye ndiye akatotanga kutondudzwa ndine nhumbu ndisingatozvizivi ndakatozviramba mwana anotoziva. Saka zvadaro ndopatakaviga mwana wate mwana hasi wake ndikati zvikanzi nagogo waitanga tapamochari zvikanzi nevamwe gogo vaitsvara pamochari mwanangu kana uchikwanisa kugeza mwana wako geza mwana wako yazi apa nyaya yataurwa nemashamwari ako zvanzi mwana hasi wepano hama dzemunhu dzaramwa dzaenda ndikati hazvinetsi ndivhure ndopa zvakazonzi mumwe akadzi aiwa zviite mwana wemudiki
ndobva watora mwana ubva wagesa mvura tabva taenda kumakuwa. Tasvika kumakuwa kwanga kusina kana hama yangu wani, kwanga kune madzisawira anga aripo, bva wandiberekesa mubereko, bva wanditi tenderera, bva tatenderera, iye wachanga aripo, bva taningirina, ndobva taningirina ndatotendeka, bva ndinogara mumota, mwana abva avigwa, bva tauya tagara. Murume wangu akati nishamwari zvekufa kwemwana hazvina basa, ndokuda. Ndikati it's okay. Chibva tagara 2011 ke 2012 kutanga kwake ndatanga kurwara. Ndakarwara mukoma. Kurwara nechi manje? Kurwara nemararia cerebral. Malaria ndakarwara just ndiri kuMozambique. Ndakarwara just pekutanga ndaiziva. Ungosiri mukondombera ere? Makamboendera? Ndakatouya ndikatotestwa. Negative. Ipapo ndiri kuMozambique handa kutestwa. Ndiri kuMozambique handa kutestwa. Asi inini pandakarwara ndakaenda ndiri kuMozambique anditi chibva ndaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara ini chandiri kumemba ndechekuti ndakaudza dhokota kuti ndaright. Akandibudisa muchipatara. Saka zvekuti ndizosvika kuno kuZimbabwe handitozivi ndakasvika sei. Handizoziva kuti ndakasvika sei kuno kuZimbabwe. Saka ndasvika kuno kuZimbabwe inini chandiri kumemba ndechekuti zoni ndakazomuka ndamuchipatara ndichibvunza ndichiona mainini vangu vachipfuura, ikati mainini muri kutsvagei kuno kuMozambique? Zvikanzi hakusi kuMozambique kuno kuZimbabwe. Ndakasvika sei? Zvikanzi wakauya uchirwara. Ndichirwara nei? Zvikanzi necerebral malaria. Ndikati murume wangu ndopa akatsanangura zvese kuti wakabva kuwakutopenga, takatokusunga usingatombogoni pabhodha, takatozopuwa mota pabhodha, ukasvika pamubhedha ukaita wanikwa akati zi. Kutopenga zvine matsamba ekwadhokteri. Zvokuti handimuzoti kana urwere handizoziva ini information yangu pamwe inogona kunge iriko kwamutare chanzo kwandakarapirwa paGeneral Hospital paya. Wakarapwa kurapwa zvenjere ere kana kurapwa? Kutorapwa zveurwere hwangu wandairwara. But zvanga zvaakuitika zvacho ndanda kutonge chi? Saka ndopa akazotshaya kunditsanangura. Ndakaita 3 weeks ndiri paGeneral Hospital achinditsanangura kuti ndo masvikiro wakaita kuno, ndakatambura kuti ndisvike kuno newe. Zvadaro ndo pandakagara 3 weeks. Mama wanobva kuti ndakudzokera kuBhowera. Tiita fast forward. Mama wandopa wakati ndakudzokera. Vakati ndakudzokera wada, ndikati uyu ndopa vakasara, vakanzi chi ndozotera, mva ndatera, chibva ndobva ndazodischarge. Just doctor aida kunyatsoona kuti ndaratere. Doctor akanditi Ana waright, budako muchipatara. Ndakanasendera ndakabvisa. Chibva ndauya kuBhowera kwamama wangu. kuBhowera ndakagara good 3 months. Ndichigara ikoko just inini kuno kugara ndasina imba, ende kuno kugara ndasina pekusvikira. Ndagara ikoko plus mishonga yangu ndasanda ndapedza kuita sei kumwa. Ndagara ikoko takati tagara mama December mama ndopa wakati uchiri kuhura futi baba. Mama ndopa wakati zoni iwe shamwari kuona upenyu watu kurarama panapa. Saka iwe zvandakutokutenda kutsvagira mari yebhasi yekuti uende kuHarare. Waenda kuHarare unosvikira pamagogo, pane umwe gogo watoti mbuya bongi kuepwedo. Wotonosvikira ikoko wotonoone kutamba just Christmas takatoomerwa. Wone kutamba kuita sei kunohura? Kuhura. Ina hana kuramba ndira kumboita sei. Zvadaro ndobva ndaita saizvo zveshuwa December ndakauya kuno ndikatosvika ndikagara mba kwagogo. Ndagara mba kwagogo ndikauya kuno kwandakauya kuno ndopa ndakazhetura mvana ro 600 yemwe mudhara. Zvakafamba sei? 600 yemwe mudhara chingoti gaga. 600 tanga US. US. Tatora 600 yemwe mudhara. Zvadaro ndobva ndatora mari yemva ndobva ndaenda kumusha ndatenga grocery. Ndatotenga grocery ndobva ndaenda kumusha December vapera. Ndadzoka ndatsvaga imba ndatanga kugara. Ndakuita manje chibasa chefull time. Mune mari yedu kashamari. Shamari yakanaka. Mazano ndimunotondibira mazano aichara. Mazano ndimunotondibira saka totombowa sei chakana. Kana. Uenda kumbodzokera mashiro zvomana. Mambotaura nawo imimi yekuti mai muri muchitiza mapolisa.
saka nanhasi nyaya chakapirwa ndimutori pa100 because just after this interview tikufonera mapurisa kuti munhu uyu nditombozivaini kana ukatouya uchitondisunga ndingatondigonera handitombozivawo chazi kuti totowafonera because we are against crime totonotifya kuti munhu uyu auti ari confess ega kuti aimbone nyaya dzakadai saka hamene chimbonomubveta kuti inini mudhara uyo ndakabira mari uyu mudhara wandakabira mari ndakatomudza ndakatozomweni anogara daka nepabasa pavo ndakatomudza ndikati mudhara ndokumbira rege zvikanzi iwe ndonoudza mwari wako shamwari kuti wakandibira ina hana basa newe inini ndakatoudza mwari kuti ana akandibira ndo akatomboona nhamo yayo kwatamba ndikati right zvadaro 2013 ye ndipo ndakasangana nemurume wangu baba vemwana wandinaye izvozvi ane 11 years ari kuchikoro tasangana atinobvira tagara tese nanhasi handizivo kana kuti nyaya indozoitaura panzai aiwa itaure chii chakaitika right tasangana nababa vemwana wangu takangosangana mumabasa angu yaandaita patachiraini apo tasangana kudaro hapana akanga awirirana nemumwe kuti inini shamwari ndichada mwana kana kuti inini chakuroora ende uyu munhu mukuru kwandiri saka inini nhombo yakanobata yabata ndibva ndamudza ndibva atondipa mari ndakatomuti shamwari kana zvichinetsa ndipe mari ndonobvisa nhombo bva atondipa mari inini ndichida kubvisa nhombo mwoyo wangu wabva waramba mwakadzi wovaipamba pandaigara wabva wati usabvise nhombo pamwe ndiye mwana wako ega una mwana chibva ndateerera zvinhu andipa mari yemva ndatora mari yemva ndaenda mozambique bva ndanohodha bhero rangu rebhutsu bva ndatenga preparation bva ndanyoresa zvadaro bva ndatanga kutengesa taionana tichiita zvataita tichingogarisana tichingoonana tichiita zvataita dzamara tibva tazobva azongoti nya nhombe yapa 7 maita zvamaita zviizvizvo zvokuti paanenge andionawo ndo paanondida haana kana mbobvira ambondibvunza kana kuti kana kuda kunzwisisa nezvefamily yangu kana kuti ndoda kuroora kana kuti chana mbobvira zvitaura saka zvadaro ndopa takaita se ndobva handisiya ndine nhumbi ne7 months ndine nhumbi ne7 months mva ndatanga kungokontinya nebasa rangu ndakontinya nebasa rangu kuhura une mimba mva ndakontinya nebasa rangu mva ndasununguka mwana wangu chibva ndasununguka mwana wangu iye semunhu anga asingadere foni yake mva ndatoti kune muroora wangu kune muroora wangu uyu haasi kudaira foni ndaitokumbira kuti imi mufoni mva atofona mva ndamuti ndaane mwana zvikanzi mwana ndikati musikana zvikanzi makurukuto zvapera zvakadaro munhu haana kudzoka after 4 months nhundo paakazodzoka ndakati still haisi nyaya mhosva ndeyangu jazi ndinaenda patachline hanzi alright bo aingoitawo zvekuti waindichengetawo achingoyo paanenge atumirawo paanenge awanawo mari otumirawo paanenge awanawo mari batumirawo kana kuda kuti ndimubvunzo kuti nhaiwe upenyu hwako kana kuti hwangu uri kufunge handina ndobva mwana ari kukura mwana akumagore something ndopa ndakatanga kunetsa ndakati mwana uyu ndikuda kuti mwana aite birth da kuti mwana aite birth just inini wacho nasitorinawo kana birth kana chitupa ndakazotora birth nechitupa ndani 25 years pese apa mainini wangu ainditi famba wakanyora namba dzako dzechitupa nezita rangu namba dzako dzamba dzangu dzefoni nezita rangu pakabepa kuitira kana wadonha murodhi chitupa hatiziye dzinza rako saka zvaitonetsa saka ndopa ndakamuti mwana aruda birth saka ndofunga pfungwa dzake dzaifunga kuti ndikati mwana ada birth ndichazoda something ndobva tatombonetsana nenyaya yebirthday ndobva azongoti umwe musi handitosangana mutaundi pamakesika bva tatosvika bva tatototi mwana birth inini ipapo manje amai ndakazongochanisa semva ndawana mari bva ndatora birth rangu nechitupa saka 2015 mwana 2015 ndopa ndakatora chitupa mwana wangu ndakazomutoresa birth ane 2 years chata ndakamuzvara 2015 mwana muda saka 2017 indakatora chitupa nebirth 2015 mwana wangu akatora birth 2017 reason yandakatoresera mwana wangu birth ndakarwadziwa neupenyu wandaikura ndichirarama kuti inini zviri nani ndife mwana wangu akura nebirth pano kuti mwana ashaye birth ende inini baba wangu handizivi dzinza rangu handirizivi saka zvadaro hatina kugarisana taingoita zvataita ndichingoramba ndichingorarama neupenyu hwangu iye achitewo akauyawo ndipowo paanenge andipa zvadaro ndopa akazongotozi atizi ipapo mwana anga kuenda kucrash 2018 anga kuenda kucrash achibhadhira mamari dzake dzemwana wake zvose aibhadhira mva azongoti zimva namufanira ndakati ndiri kurwara mwana ari kurwara zvikanzi alright muchaita zvakanaka
haana kana mbobvira anduya kana tasekana kutasekana kuona mwana. Inini nekuti mwana marwarira akaita ipapo airwara zvezvekuvhumuka zvekuti mama ona nyoka iyo, mama ona ndakaona chakaticho. Saka ininiwo nekutoona ndiri mukadzi unobva ndangoendawo kwandakanobatsirwa kuMasuwo, vakangondibvunza kuti ene munoudza baba vemwana kuti vakaziisa here dzinza rawo kuti kune mwana. Ini bva ndamubvunza saizvozvo ndikati aiwa kana zvichibvira yautore mwana unoratidza mwana dzinza rake even yangu ini ndisipo. Zvikanzi alright. Nanhasi ndo mashoko anotaura. 2015 2017 2018 2019 2020 2019 mazuva acho ndaigara kuAirport. 2019 just ndaida kutamba 2018 ndarwa 2018 ndakazomuka ndamukawo Mwari akandidzwirawo nyasha ndibva ndangomukawo ndibva ndangotanga kufambawo ndakufambawo ndakuzvitopenyawo ndichingopinda mumabhawa imomo ndichingotenda. 2019 bva ndazviudza Mwari ndikati ndambobvunza uri mabhawa maipinda mubonde romubhawa rondonakidzira here? pane harinenge risiri kuti handidi kunyepera hanzvadzi yangu. Unoziva zvinoita bonde haridire kuti nekuti handina chekuita. Bonde rinoda uchida. Munoda zvekuita senazo nditsanangura. Rekuti iwewe ndokuda, iwe uchindida. Kwete zvekuti hanzi nekuti inini handina. Zvinhu zvinongwa ndo pamwe pacho paunozoona kuti munhu anozosangana nenjodzi. Nekuti zvinhu zvekufosa ari pasituation. Asina option arongoti chero ndapona. Saka zvada nandipa kuti saka 2019 ndo pandakazviudza kuti inini Mwari handichada kuAirport. Inini hangu mabhawa ndaipinda 2019 aipa makati zvekuhura muchada 2018 ndo pandakazviudza 2019 ndo pandakazviudza kuti zvekugara kuAirport handichada. Kwete kuhura. Kuhura mwe muchiri kuda. Yazi 20 ndobva ndapinda ndichibva ndapinda pama 10 days prayer and fasting. Ina hangu zvekuningirina zvekunamata izvi ndaizvida kubva kudhara, but chinhu chainditadza kunamata inyaya yekuti ndainamata senchiti Mwari ndichipedza kunamata ndenda kubhawa. Ndo chinhu chainditadzisa kunamata, but zvekunamata ndaizvida kubva kudhara. Saka 2019 ndatama ndauya kunoku. 2019 wo zvinoitawo Mwari uyu ndo paakabva atonga apfekuona Mwari akutonga akugona kuchengetawo mhuri kuuya kumba ngasingawe ndobva akutondibhadhirawo rendi, takutotengerwa chikafu, takutoziva kuti baba vakutotengawo chikafu. Saka kuenda kubhawa kuye kwanga kwakuenda kwekuti nyange ndikaenda ndakapfeka mini kana ndikaenda ndakageza kana ndikaenda ndakaita changu chete ndaingosvika ndotengerwa wawa. Kuzvibvunza kuti onai Mwari ndakashatei chi kana ndikaenda patachirani pachona sasakechwe. Zvadaro mva 2019 2020 ndo pakabva panzi COVID handiti. Hapana aifamba tese taigara madhosi. 2019 ndichigara kuno pamba pandakanosvikira apa. Ndo pandakabva ndabatana navamwe amai. Landlord wangu wainzi Maishama. Saka vainamata AFM but vainamatira kuRembuno. Nekudawo zvemachechi chero tande kuchechi bva taenderera kuchechi. Bva tasvika bva tanamatira bva tatochechi bva toparidza bva tanamata zvapera. Ndajaira kazvekuMasuwo zvekuti unokurengwa ka. Chechi yapera. Ndanaenda pana mufundisi ndikati mufundisi inini handambobvira ndaroorwa zvinhu zvangu zvakaoma zvikanzi namata. Ndikati ini baba vaka vane mutsinya vanondizvo kuti namata inini. Vanomboziva dambudziko randinaro. 2019 ndakati anonyepa. 2019 tichifara neshamwa dzangu kuhura hangu nasasa hura hangu kuhura ndaihura but zvanga zvezvekuti unenge wakutodawo hako wakungozudza kuti ndine boyfriend. Kwete zvekasha zvokungozudza kuti une boyfriend yazi nini murume uyu haana mbobvira handiratidza kana kuti ndini baba wemunomba kana kuti ndiratidza kana rudo haana mbobvira handiratidze. Anongondionawo semumwe munhu asina basa maybe nyaya yekuti kwakanditorera. Vadaro 2019 tikufara 2019 matambudziko kanoiramba achikura nyange masiya izvi mamwe matambudziko anouya ndipo takatanga kufurana neshamwa dzangu ndatiti zvematare izvi zvakatangira kuti tatambura uya zvematare zvizvi zvinazodonongodza yandi chivanhu right chivanhu tatambura paipa tabva tati 2020 ndipo takatanga kuenda kuseruko pane kumwe kotainzi kwainzi kwaungu kwataenda every Sunday endewo zveshuwa ndidi kunyepa handina musi ndakapiwa danda kana chii. Yange iri nyaya yekungoti maingosvika muroiswa buta ndimozvezve zvemabakatwa kana mabharewo. Muroiswa muchimwa hwawa hwenyu vadzimu vanenge vabudurwa nemudzimu wotaurawo zvaunenge kun'anga kana changu chivanhu.
Saka mukufamba imomo muona wandanga ndakuita ndakurota nditi unogona kuti warota maenda kwekwe mazosvika wakutaura kupedza kunze zvanga zviriwa zvakati kana kuti ita so muchingoudzana hapana muti hapana kungonokumbirira nekubhema bute chete. Zvadaro 2021 ndiri kuenda ka2021 one day ndakatogara sekuru saka ndanda kuita problem yekuti ndanda kurwadziwa nemusana ndaiti ndikaenda paipe oreswa ndikaenda paipe ndanda kurwadziwa nemusana saka mumwe musi saka sekuru ayo sekuru umwe ndopa wakati ko iwe warara ipapo warara ndikati sekuru musana wangu uri kurwadza dai zvaibvira matombondi ningire matombondisawo mafembo musana wangu tese uri kurwadza ndobva wangodzungudza musoro ndobva tese vaenda imva ndatozomuka ndikati iko kuramba ndakarara paruzhinji azviite zvinotenga uri kurasa hunhu plus pamatare bravuti aunoita mweya paruzhinji ndakati bravuti chipa matare ndabva ndanyatsoningirina paipe ndibva ndagara saka pakazoita pakanzi mhene nguva inonzi yemadzviti mhene madzviti inini handitizowo ndakatogara ndakavarirwa ndakasvika ndinohedhwa mudumbu umwe mukomana zvekuti ndakanodonhera kwakadaroko kochii vanhu vakutoti wapomba ndikati kupomba kuhura ndahura nani inini ndikutaura kwani kuti inini kana ndikatogeza zvinenge handisi kuonekwa ndikuti ndahura nani ende zvishwa ndakazvibvunza andiunyepara nzadze ndakaita hasha zvekuti panguva chandakanzwa mwoyo wangu uchinditi tora pfumura wakabayirira paunomubaya mumwe mwoyo wakanditi siyana nazvo ndakabva ipapo ndisati ndabva ipapo vanhu vese vazopera vaenda vamwe vangu vanga ndauya navo vatoenda ndikati inini ndakubvunza mhosva yangu ndobva ndazomirira kwatoti nzvanzva ndikati sekuru ndauya zvakanzi ndabve pano nasekuru waya vahombe neuye hungwe uye panga pana hungwe namazi ndabve pano vakundikavirani hei iwewe wakanoromba wakaenda kun'anga kanopuwa mushonga ukaromba ndakati ndakaromba ndokumbirawo mundiregero kana ndakaromba ndakuchikumbirawo kuti ndiratidzowo pamwe ndakabata yazi zvandakabata zvakawanda nekutambura kwandaita handichaziva vanzi bva pano bva ndaenda ndabva paya ndakaenda mumba ndikanosvika ndikachema ndikasvika ndikazviudza kuti izvi zvematara handichazviita izvi ndakazviudza kuti zvematara handichazviita imimi kana muripo muchaya muchitaura hazvina kuperera ipapo hanzvadzi yangu ndabatana naimwe sawira takuenda kuepwepi kumasango takuenda kumasango takuita zvematare zviye taita zvematare tichipinda maninga tichiita sei machira ndaanawo inini nehama dzangu hatina communication handingati hama dzamama wangu idzodzo hatina communication even nemabrothers angu yazi pane kutaurika kwakazoitika nanhasi hapana anofambira mumwe hapana anofonera mumwe zvadaro matare taita baba vanga vari madzibaba taita tichiita matare vaiti dare rako kana riri rechivanhu waita zvichwani kana dare rako riri muchechi unoita zvechechi isu takati tichienda zvese tichiita vachiti titenge zvakati tichiita pekupedzesera 2021 akuno 20 hanga 2022 vakundipfimba baba wayo ndakatanga nchiita zvekurota vachindipfimba ndobva ndazoti pamwe kurota chibva ndabvunza umwe sawira wandakamboenda naye kumataruko wakati ukaona uchidaro kupuwa chenjedzo hazvina kupera mazuva vakundifonera kuti ndikuda ndikati inini madzibaba ndaifunga kuti mutondibatsira kana musingakwanisa kundibatsira its okay ndopa zvakapera nausendekuko ndikati nezvematara handichada ndabatana nekangu kamusikana kataimbohura nako pamuzanzi takangodhumana muzanzi kusada kuti aiwa parodhi kapa tabatana vere kwatendako 2022 tabatana nawo matare tiri tega mudzimu wako tichienda kwese kumasango uku tiriti mudzimu wako amene kana aibuda mudzimu kana kuti aibuda kana chii handizive ndakanosvika kuchipinga nzadzi yangu nichinzi ndokune hama dzababa wako icho achaguma ndokune hama dzababa wako ini nekuda kuziya dzinza rangu nekurwadziwa nezvandiri kurarama ndakati ndoshinga ndakasvika kuchipinga ndasvika kuchipinga takarara ndiri mubhawa ndichitamba redhiyo chinzi tamba iwe kwadomironzi iwe utozoti ndione nemwana mudiki kwandiri madrama chamafanisi kudenga kuna mwari kudenga kuna mwari kudenga adaro unazoti makuseni chikanzi makuseni kuma6 anzandi ndikati toenda sei tisaka mudzimu akatotsamwa utoti chino ndakati stiwa isinyaya pamba pandegara ndi ako stiwa isinyaya andei
takwira private kubva kuChipinge ende zuva iroro the whole Zimbabwe yakanaya. Tobva takwira kuprivate tasvika unobva tasiwa pana Green River tatouya kuDheni bva tatozvidza kuti no mwana wangu anga ari kumusha ipapo chazi mwana wako anga aenda naye kumusha. Ende tisati taenda kuChipinge ipapo zvakaitika hanzvadzi yangu takati takangogara iri Saturday tinosangana nababa mwanangu mutauni. Akangoti ndibva tatoti handitogeza tiende mutauni. Akangotanga ngodona bvudzi kudona kudai bvudzi kupurunuka kudai munhu kutanga kunanzva sauti munhu kutanga kuvhura ziso. Ndakazobva naye panapa kana mota yatakakwira kuti tisvike mutauni akati une murume une chikwekwa pandakashozoti akachiona semurume akatoshamisika anga nerasta rismart akashamisika ati chikwekwe ende zvishwa akatochibvisa. Tadaro tapinda mutauni mwe ngoti icho une icho apa naye kokuru nemwana wangu kokuru taenda tanosvika pamabhazi anoenda kuGuruve tasvika takwira mukombi momo takapotsa taita accident ka3 mukombi dodhuma mo tazosvika kumba kwavo ina handikuzive mwana wangu ndiyanga akambokuenda. Tazosvika kumba kwavo tasvika kumba kwavo kuye takasvika mapast 8 to 9 tisvika laki takasvika maini nocho ari kwanonzi anobatsira svika mipo yetanga akandiuraya chino akuti iyeyu ndiyakandijoinisa satanism baba vacho vakuti upi zvikanzi iyeyu ndiyakandijoinisa satanism unongedzerani inini saka munojoina satanism here apo inini handivaziye dzinza ravo ndikati ani zvikanzi iwewe zvikanzi baba vacho taura chokwadi ndikati ndotaura chokwadi satanism ipi yandoziya saka vakaramba vachinditisa nhano ndikati ini Mwari chitaura chokwadi ndimunoziva ndopa vakabva ngoneta tobva takarara tichinamata usiku hwese tapedza kurara tichinamata takarara tichiti mangwana makuseni vakamugera musoro tikarara tichinamata tikagadzira madoro avo vakaita sei vakaenda makwa vakachizonditi baba vacho iwewe kana waenda uyu samuito taite zvematana yazi ari kuziya hondo iri musha medu abo ini ndobva ndauya ndichisvikawo kuno handizoni ndandakakwidibirwa muharira handizoti ndopa ndakatanga kuvhurikawo maziso. Vamaita sei manyandi pamakatanga kunamata ndopa ndakatanga kuvhurikawo maziso apa 2019 ndakamboenda kauchechi ndobva ndaregedza kanda kuda zvematano kutenderera zvadaro ndopa ndakanoti panapa ndoita sei kumashure ikokoko 2022 ndakanga ndarota Ezekiel Guti achindishedza achinditi iwewo yapano bva ndaenda zvikanzi uri kuchema ndikati ndinoziya dzinza rangu zvikanzi namata zvako zvaita ndikati handisi kuda vatotendoka vaenda. Saka pandakadzoka pese kuChipinge kone zvese ndakasangana nazvo ndakabva ndazviudza kuti inini ndakarota Ezekiel Guti achinditi namata. Saka ini ndakuita sei chibva ndangotanga kungoenda kuchechi kwangu kuye kwanga ndambosiya kuye saka yanga isisiri kubuilding kuye kuCrembon yanga yapa Queensdale patenda ndopa ndakatanga kuenda ende usafunga ndatanga kuenda bute rangu ndakarasa ndichibva kuchechi neko machira angu ari mumba nanhasi achiriko izvo zvandisisina saka nekufamba kwangu nekunamata 2022 2023 ndama fasting ndakunyatsonzwawo kuti mufundisi vakuparidza kuita sei ndopa pandakazvibvunza kuti inini Mwari right inini ndiri kuti ndiri kunamata chii ndiri kufemba bute ndine machira mumba handiziye dzinza rangu wani mwana wangu aziye kana hama dzake baba vakavadi kana kumuradza hama dzake tu kana ndikataura kana problem yangu hapana kana anondinzwa kana ndikarwara ndinosandurwa nemanext door ndinotoendeswa kuchipatara nemanext door saka izvi ko ndikamuka ndakafa mwana uyu achaita sei ndo question mark yakatanga kundinetse mupfungwa dzangu zvazazodipa zvadaro tukunamata mvanati kune mwe shamwari yangu ainzi maikuziya ainamatawo ainamatawo but anoitawo achimboendawo kuchimataritariko zvakanzi maichari kusazvinetsi tahwandira tongorogedza zvinhu zvedu tonorasa zveshuwa ndakapeta machira angu ndikata 3 days ndichinamata 3 days ndichitaura ndichiti imi kana muri vadzimu ini nangu handichakudai ndakuita se ndakuenda kuchechi mwe musevha nangu muka ndakaisa machira angu munengirini cardbox nezvimahari nezvese nezvuma chazvo ndandagona kuzvitunga izvi zvemuwest ndaitombopfeka ndandagona kuzvitunga vanangozvitora vanazvisa mucardbox chibva ndaenda kustopover kwepwetuko kuchisango kwenda vanasvika ndakati ini handisisina ukama nemi kana muchateera ndaakuna Mwari chichauya chichandiona ndiri pamberi paMwari kana ndichapenga nezita raJesu kana ndichapenga muchiti ndakakurasai ndichapenga ndiri pana Mwari kana ndichifa ndisina kurorwa handina chandichadzokera ndichitanze kumashure ndozvamukuona kuti ndisvike saka maane nguva yakareba sematendo kafa
Ndongoti kubva 20 ndakazotendeka 2023. Mwamuna bvira mabodzokera nda sese. Nakana. Saka patouchline maita mari manje. Patouchline munozoti zvinhu ndezvemasanga. Kana wapona une nyasha musocho unenge wapona but kutaura chokwadi hapana mari inoitika paya. Maita mari short time sleep zvenguva yacho isusu ini nanguwo mazuva ndakati hure kutangira kupa pandakauya kuno kuZimbabwe kuna na 2013. Aiwa short time agonopuwa kana 20. Mari yange ichiri kutenderera. Mari yange ichiri 20 waipuwa. Watopuwa kana 50 kana 100 ukasangana nemunhu senge ukatosangana nemhene ugonokupa kana 100. But izvozvo izvo zvangu ndongonzwawo inini hangu ndine shamwari dzinoenda ndemo ndongonzwa dzichitaura kuti neniwo ndega ndinotongoonawo ndega kuti inini Mwari kwandakatizira kurireta hazvinazvo mhosva kuti zvakadini asi Mwari makaita basa makanditama ende ndoda kutenda futi nemunhu waMwari waakandisanganisa naye mufundisi wangu handidi kunyepa vanozama. Vanonzi anofundisani Prophet Chiangwa. Alright. Vanozama zvekuti ane nzeve anonzwa anoziva unozoti munhu anoti kana chiparisa. Saka zvimani makore mangani usingahure manje. Kubva 2019 kusvika izvozvi. Alright. Atoti makore. Ko boyfriend iri pere. Boyfriend ndiyo yandotika ndiwo baba wemwana vasingandidava. Handitoziva izvozvi vanga saka ndimunudze ichokwadi. Va 2019 ubva zvamakatendeka baba wemwana ndiwo warungorwa wari 1 zvini kana kuna vamwe wari. Ndingati ndakamboita hangu boyfriend but chaimwe chinhu chakaitondiregedze kuita maboyfriends inyaya yekuti maboyfriends anoda kungondishandisa ini ndakazozvinotisa ndega kuti varume ava ndogona kutoti zviri nani tidanana hangu neasina mari ndototangira pamwe but saka chakazoita kuti ndidzoke futi chimwe chinoita kuti ndidzoke kuna baba mwana ndenchifunga mwana wangu ndofunga mararamiro atakaita makuriro acho makuriro angu inini angu andakaita ine koma kati muri nenyama ka unogona kunzwa nyeri kunzwa zemo ka baba wemwana hasi kubatika munoita sei hapana zvandingatoita hapana yazi kana izvo zvisoka even kana pabasa pangu andoziva kuti uyu munhu akatokanganiswa nechitendero zvekutodaro ndinotozvibvunza kuti saka Mwari muchanditi ndoita sei Mwari zvochazoita sei but inini ndakatomira nguva yazi kana ndikada kuzviti ndega ndizviite azviitike saizvozvo anozongosara nemusodzi matama ndini ndina kana munhu akaita $100 bvunzai mukoma wanomboya pabasa pangu kuti aiwa mukoma wazorari parodoka kaine izvozvi nemurume wangu anga achiuya but akazopedzisira kuya May should be May April this year ndopaakapedzisira kuuya gore rino akangondito inini hanzi zvinonetsa ndakati zvei zvinonetsa chazi iye mutemo wake kazhinji anoti akati uye ombomira ukada kumubvunza kuti kosei anobva ati zvinonetsa ukamubvunza kuti zvinonetsa zviya anongoti zvinonetsa anogona ari murume wemunhu ndakutokupa ichenjedzo handiti ka murume wemunhu apa muri kutofewa mudane murume wemunhu ende tokupa ichenjedzo ndozvandikufungira inini yazi makore acho awanda dza 12 years nemunhu iye ende ndakatombosvika pakuzvibvunzo kuti mati makasiya chiuri chi 2019 kusvika pane makore mangani tamakakurira toni ndomwana wabata ka panapa ndotoona kuitirwa madhirama kakunyepewa panapa but makatanga kure uyu murume ndakatosangana naye nditori mufield alright wo that 12 years muri mese kuroti masiya alright aiwa kana makadaro aiwa ndinopanzwa 2019 alright daiso 2019 subtract 2026 yakuma 7 alright 12 years muri mese but masiya chiuri nomukama anga but 7 saka chiuri kando chaikupa mari wezvimurira mase manje izvo zvisondoita zvekutengesa hembe madress nemadrinks but izvo hazvisi kunyatsoita hazvo but zviri kuita zvishoma izvozvo ndinozvitenda yazi zvatosiyana nepaye pandaida 1000 rasina kushanda izvozvi ndikawana dhora ndotozoti it's better ndawana dhora ende ndariwana ndinoridya murugare ndakasununguka ende ini padhora rapapo ndichatoita metsi jazi ndini ndarishanda ndoziva kurwadza kwaro pane kuti iwe ungoone 1000 yako ndoichiva zvinonetsa mwana wenyu mukomana kana musikana alright zvakanzi nevakuru mbudzi kudya mufenje ufananye
apa mukuziva ndikurevei ndazvindozvinzwisisa mwana wenyu vhati nematsimbe enyu imomomo hanzi patsika remberi ndopanotsika reshure. ndo chimwe chinhu chakaitondisiya mabasa remajazi. ndakafunga ndikati mwana wangu musikana ndikaramba ndichiita zvinhu izvi mwana ndiri kumudzidzise ende vana vemazuva havatani kukura. ini mwana wangu ane bhodhi zvokuti akauya ane 11 years akauya munoramba kuti ane 11 years. Saka ndo zvimwe zvinhu zvakanditoti ndirege. Kochichi kunetsa kuita mwana 1 zero iri. Ipapa ndo imwe nyaya iri kundinetsa izvozvo. Handisi kunyatsoziva kuti iri kunetsa kubata mimba iri kuti mushe baba unonaka kuya. Nyara raikaitaura. Ipapa handisi kutoziva kuti ndine nhumbu here kana kuti handina here. Just izvozvi right now ndane 3 times ndichitesta nepregnant test ndichiita nhumbu. But zvandiri kunzwa nezvandava kunzwa hazvisiri izvo. Saka baba vayo vakapedzisira kuya mai manje kuti mumwo. Baba ivavo vakapedzisira kuya mai manjava. Izvozvi baba vaye kuvaudza vakati ona zvekuita izvini kana pekugara chaipo pandichakwanisa kuti ndikubatsire napo. Zvawakatobva kutaura last week. Kana pekugara chaipo pandichakwanisa kukubatsira. Mhaka yekuti une mimba. Handiziveni ndo zvawakataura zvokutoti izvozvi so ndakatoudza landlord kuti landlord baba vaye vakati havachakwanisa kubhadhara rent. Saka ini handitoziva kuti ndoita sei. Chikonzero chii hamuna pamuromo here? Handitoziva. Yepu waruma wade yepu airuva nokuda dia dali sweet hani. Kuti kana wasvika ubva kubasa mwatanga kuwaisa mumatare. Unoziva kuti hanzvadzi yangu ukatondipanisha kuti ndikukupanichira kuti ndofunga kuti wanga uchihura nababa vapaka uchindiudza chokwadi it's better. Pane kuti hapana. Hapana zvakaoma. Vamwe muda kubikirwa mudoro kamunyama upere. Zvino kana vachibika vachiti ndichatobikirwa ndiri kwaMwari ndichabvumei. Kubikirwa nayo aiwa ndandibikirwa ndiri kwaMwari. Iye Mwari wacho kana akati ndiroorwa ndiroorwe. Kana akati ndichafa ndiri murombo ndichafa ndiri murombo. Kana akati hasi wangu. Chwa ndinozvistrisira chandozvidyira mwoyo. Ndakakura ndisina amai. Kuchikoro kwachandida kuenda. Chandozvinetsera. Baba handivazivi. Tinopanzwa. Kune vamwe vachiri mubasa iroriri. Kana kuti vachazoda kupinda. Mashoko enyu ndiye kuti kudii? Ini hangu ndinoti kune akanditarisa right now. Kupinda ungapinde nekuda kwemasituations kana nekuda kwekuti unenge uchiononge ndo zvakakunakira but hauna kwaunoenda. Hauna unongotenderera varume ava vari pakuda kutiitisa. Pakuda kungoona chete kuti vakadzi ava vanofunga here vanoita sei. Maoko ako aya imari yakawandisa. Tenda Mwari ukanga une maoko une makumbo uchifamba usingarwari. Zvakawanda zvatinochemera Mwari ndiye anozotipa. Jazi paketi remaputi chero karitora nedhora. Uchitengesa maputi ako 10 zig 1 anokupa $3. Madhenti chero kamatora $3.50 anokupa $7. Saka ipa maisa ziva kudhara kwese pamaihora. Matanga ziva manje. Andiri kuona nekuti Mwari akanga auya. Ende nini wacho ndikabvumawo kurumurika. Ndakuzvinzwisisa. Saka kuchechi muri kuparidza here mukuita sei? Inini kuchechi hangu handiparidze but muri chii? ndiri asha. But inini ndakati zviome zvidini ndombosvikawo pachepapo panorema ipapo ende ndichapasvika. Vekuchechi makareurura here kuchechi? Inini hangu vanhu vazhinji vanondiziva. Vazhinji vanondiziva. Vazhinji vanotondiziva even kana ndikatonzi ndatobuda pamunhu. Vazhinji vanotondiziva vazhinji. Saka video richienda viral kairi. Hamusi kunetsana newakuru wechechi here kunzi mazoita izvo mazodai. Aiwa asi kana mati ndakanganisa. Ungobvunzawo zvedu. Inini hangu ndoda kutenda simba randakaona pane murume. Yazi inini ndairwara nechibereko. Zvekuti ndaiti ndikarwara nechibereko ndainobaiwa majekisheni kudombo. Ndakasvika pakufrizwa chibereko. Ndaifamba ndichitakakotama ndisingagone kana kunoita weight. But Mwari ariko kudenga. Andakangoti ndakangogara muchechi makeso zvikanzi pane munhu anorwadziwa nechibereko muno. Mune nezvekumakore. Ingazi inini pandakatanga kurwadziwa nechibereko ndandine 14 years. Ende inini mai vangu pavakaudzwa navamwe madzibaba unzi mwana wenyu muzoti anorwadziwa nechibereko vakazviramba. Musataure henyu zita remunhu wacho akakubatsirai wacho akatumwa naMwari. Because zvinozoita inge tiri kuita advert. Alright. Because Mwari wanoziva, Mwari watongoziva. Saka ndoda kungotenda. Ende inini hangu wacho ndakabvuma. Yazi munoziva here kuti dzikinuro haingouya nje. Iwewe ukabvuma kuti dzikinuro iriko unodzikinuka but ukaramba uchiti hakuna. Jazi Mwari handizvingari kuti ukamunamata Mwari ungoti muri moyo business. Ichokwadi. Unotopinda. Unotopinda nepanorwadza kwese kumbari ndakakushandira.
ndakakushandira hapana. Vamwe vanoti mai mafrizita, vamwe vakati mai masupa, vamwe vakati mai mabra, vamwe vakati mai nzungu, vamwe vakati mai maswitsi, zvese zvese. Ndichasvika chete Mwari pavakati ndisvike. Amen. Right, iwe ndaukaona zvingoida kutaura iwe. Ai, ndaida kutaura panyaya yomati zvanzi vafundisa vazoti zvakashata here. Ndaida kutaura kuti ivo zvavaita uko zvino handiti hazvisi zvekuti vanakisa vafundisi but vanakisa Mwari. Handiti vari kupa testimony yezvakaita Mwari mukati mekurarama kwavo, because chinofadza denga chikuru chaicho ndechekuti munhu even kuri one soul yauya ikagamuchira Jesu, zvinofadza denga rese. Saka zvanyanyokosha ndezvekuti variudza vamwe kuti Mwari akanaka, Jesu akanaka, unganoshandudza upenyu hwevanhu according kune history yavakamborarama nezvavakurarama uko zvino. And I think vataura vakati now zvese izvi zvakazobuda pachena kuti maputa anonzva izvo, madhenda anonzva izvo after vagamuchira Mwari. Zvireva kuti Jesus Christ akava the light that she needs in her life. Mukona. Saka pavanga vachikudza Mwari, vari kuudza mhuri yeZimbabwe kuti Mwari akanaka and anoita zvikuru, anochinja upenyu hwevamwe vanhu. That's a great testimony. Saka mashoko ekupedzisira. Ni mashoko angu ekupedzisira ndangoti kuna akanditarisa usazvinje mwoyo kana kurwadziwa nezvauri kusangana nazvo. Iva munhu anotenda muna Mwari wako, iva munhu anotenda ende nzwisisa. Ukanzwisisa kwawakabva, ukanzwisisa zviri kunetsa panguva yacho, unobuda mune zvakawanda. Tiri kuremerwa, tiri kusangana nemachallenges, tiri kuremerwa pamwe pacho business redu harisi kufamba, pamwe pacho mai chaivo vanogona kutosiya mwana kuti nini zviri nandisiye kana mwana, kana zviri nandisiye murume nekuti murume uyu haasi kuuya kana nemari. But rudo irworwo baba, rudo rwamunongoita pamenyu ngoti baba vauya vasina mari, vauya vari vatano, runowinza mari, runowinza zvakawanda, ende runoita kuti ungovawo woso munhu woso pavanhu. Tinopanzwa. Esther, ndofunga atete ava vatsanangura varondedzera zvasvika kana I think 1 hour. But iwewe manje da kuti ungobate main points kuzvarwa kwavo, chakavapinza, zvavaita nekuzosvika pavari, because nhoroondo yavataura iyi yakakura. Saka da kuti ungobate main points handiti nekurudziro zvakare yavapa mhuri yese. Ndashande mukadzi weZimbabwe, shanda, mira kupenda kumeso, shanda. Saka right, saka ungorondedzera ungosummarize. Hlobo zami, sisizwe indaba ekade khulunywa ngusisi. Ingathi ucasisile ukuthi indaba yaqalisela ukuthi yena wafelwa ngumzali wakhe sasemncane. Njeni wasezobuya wahlala ngapha eEpworth, ehlala lo namncane. Namncane yena waqala ukumhlukuluza, kahlalanga kahle endaweni ayehlala kiyo. Wasesiya wagcina ehlale eEpworth bemhlukuluza, wagcina sengena kwezinye izinto ezazingeso ze-age yakhe. Waqala ukuhlangana lezinye izinto, ekugcineni waba yi-commercial sex worker. Esebenza kanjalo, in that process wagcina waba lo mntwana owokuqala, umntwana wokuqala wafa. Then wasesiba lo mntwana owesi-2. Umntwana wesi-2 nguyo kaResi olaye, lo baba umntwana kaResi ulaye kodwa akahlali ngapha endlini njengomfazi lendoda. Umfazi usisi Ana ubesitshela ukuthi konke lokho okwayenzakala empilweni yakhe, impilo yakhe inzima, ehlangana lezinto ezichiyeneyo eze-commercial sex worker. Ekugcineni in 2023 wagcina sethola uJesu, wagcina wayamukela uJesu njengomsindisi wakhe. Eyamukela uJesu njengomsindisi wakhe, wazama ngawonke amandla akhe ukuthi yenze konke akwenzayo ukuthi khonza uNkulunkulu ngenhliziyo yonke. Ubekhuluma esitshela njalo, etshela abantu bonke abaphandlele, etshela abafazi bonke abaphandlele ukuthi ukuba yi-commercial sex worker is not the solution. Ubesitshela ukuthi ku-right ukuthi umuntu ongumfazi nxa ehlangana lezinye inkinga empilweni yakhe ethathe amanye ama-ways ukuthi elungise impilo yakhe rather than selling herself. Wasitshela njalo, wasesithi yena ukukhonza uJesu wayeyenza khona empilweni yakhe, waletha
waletha ukukhanya empilweni yakhe, waletha kwakutshengisela izinto eziningi empilweni yakhe. The moment that she started praying, and yikho kuphela kade sitshela khona, esitshela ukuthi uNkulunkulu muhle, simkhonze. Impilo ingabe inzima, kodwa ngawulo uNkulunkulu it becomes easy. Yapetsa. Pane paunenge wataura zvikunyepa iwe. Wanotaura kuti wakatendeука 2023. Ukhulumile wathi 2023, that's when she started being serious with prayer. Utanga kuti ave serious. Alright. Yeah, muri Zimbabwe ndofunga naumainzwa nditika ngatisangane pane zvimwe zvikamu. Ndinonzi Manas mwana waKwachibanda parurimi rweshona, rurimi rwendebele tenge tina Esther. Guest wedu wengarani zve ndabozi tataurizana ukapimwa zita Ana Sauta ndosene ya baba wangu inini yandakapuwa na mama wangu anzi Mkondiwa, but yangu inini Sauta. Sauta saka musaka muri kwa Sauta. Ndotsvaka muri kuSauta. Baba wangu anga uri Mozambique, asi inini andina information yakakwana. Chanini yacho baby card chete ndakazorwa kuMvurwi. Ndakangonzi Sauta, ndize kuti Sauta ipi. Ndakambozama kutsvaga paFacebook, mama kumbozama kuvaudza vanoti havazive. Mira munzwi. Munoziva zita rao chachero munoziva rababa nyosha. Ndakangonzi Feliciano Sauta. Feliciano Sauta. Kumozambique kwacho waigara nechekupi? Andinatsoziva, but inini kungona matoo nekuzompopa. Hamuna imwe information yamunoziva kana dzimwe hama dzao kana chichi? Kana pana inini mama ava ndo vanotonzi ndo vane information nevanhuwo nemafambiro andaingoitawo mandaingofambawo ndo vanonzi vane information. Vari kubhuira ndo vanonzi vane information, but ivo vanoti havazivi. Just inini dzinza rana mai vangu mudzidza mavo vasara variyo 1. Dzimwe hama dzavo dzese dzakafa mama ava nababa. Ende chimwe chinhu futi pandaka 2023 ndakaunganidza mari yangu $500 ndaunogadzisa gwara mama. Ndaita zvekutengesa masocks mabra. Vakandirambira vakati ndakaromba vanhu musha wese dzinza rese rekwana mama. Rakati ndakaromba gwara mama wangu rane 32 years riri musango. 32 years vakasiyana 96. Riri musango ende kwariri kwacho nanhasi kana tikaenda haritooneki. Takatoita zvekutotsvaga maprofita kuti tirizive gorwa iroro. Nanhasi zvinhu zvinondirwadza kutosvika pakutsvaga mari. Ndakati pamwe upenyu wangu ungatambanudzike, mai wangu akarara musango ende handizive chiso chamai wangu, ndochiziva papicture chete. Picture rababa wangu handimborizive. Ende mai wangu handisati ndakambowarota ka1 ka2. Mati kana wakafa 1996 kuti zvinofunga ndurane 30 years 29 30 papo depends. Exactly. 32 acheto haisi problem because mati no school. Saka ipapo ndochi 2023 ndo pandakaenda chiti ndonogadzisa gwara mama. Ndikataura nehama dzavo dzimwe. Iwo mama vangu ndo vanenge vachiswa pamberi chazi ndo vainzi ndo muridzi wehama. But hamuna kuromba uri zveshuwa. Kana ndakaromba zvina zvichingobuda kapachena. Kweko kuromba kunomboda ere kuti akukupomerwa. Kunongobuda kapachena nai masikana. Kuromba kunomboda ere kuti kunzi anenge kwakungobuda pachena zvipere. Ini nangu ndakatotadza kuromba ndichitori munyika. Izvo zvandichakwanisa kuromba. Ndakatadza kuromba ndiri munyika. Izvo zvandichatoti inini nyangwe ndikarara nenzara, nyangwe ndikashaya pekugara, chandichasaite kudzokera munyika, ndidzokera henyu vese. Zviri nandife ndinoromba. Atete tichakuona iyi. Ndinopika. Dai maiziva ronda riri apa pangu apa. Dai maiziva zviri apa pangu apa. Varume vakava ndakambozama. Havasi vese. Asi kana Mwari akubhadhara. Christ vanofila peaceful. Kana una Jesu pane kamwe ka peace kaunofila, so kamwe ka comfort. Unoziva kuti chika zvakangooma kurarama usina Jesu uri munyika. Unoziva kuti chese chapinda munyika chotanga kuwataka. Chese chapinda chotanga kuwataka chinotanga kurovera wawo. Saka inini ndokumbirawo Mwari kuti kana vachindipa pekugara ndowandipe pekuti ndingoita ndingoona kuenda kuchechi, ndoda kunamata. Chero pandadienda kuchechi every day, chero kusina vanhu ngosvika nobadzalata ndozvinamatira ndodzoka. Ndikatonzwa kutoremerwa ndikangoenda muprayer ndikanoudza Mwari wangu nhunha dzangu zvatopera. Machera bo ndichitoseka ne. Unonzi maichera. Maichera. Ndaona misindo nene amaita. Koza anachera ndana mambara. Inini ndindakazvara chere handisi chere. Maichera vanhu vanongonditi maichera plus ndiri munhu wevanhu.
ndiri munhu waene ndinotaurisa kutaura chokwadi ndinotaurisa but chandisingagoni kutaurisa kwokupopota kana kwokutukana nawo ende ini chandisingadi kuona mumwe munhu achishungurudzika ende chandisingagoni kudya chinhu chako ndochitemba kuti hanzi ndinini ndakada ipapa handizvikwanisi ende ndakazvitadza kubva ndiri munyika ndakazvitadza asi zvedu zvekuti kana tanga tasangana mumagemu zvekutora hangu aiwa ndaitora kwete zvekuti ndingatoitira munhu utsinye kutomuita aiwa aka aiwa tinopanzwa nguva dzedu chiringazuva chedu chatsvuka chakakwata tagara taoneka kudhara tisikuoneka takutongokata